baba yangu kutoka ndibeti pari kutaurwa nyaya yekutengesa kwestand up makatengesera uyu ndo wakatokutengesera hanzi baba vari kujeri baba wavo saka chanetsa chiyapo right chanetsa vawo nyaya handofunga idiki diki da ungo clarify kana kuti kuregularize kuchirungu kuti ingomira zvakanaka basi inini nyaya yaigona yongo yakaenda kana kusave court asi inini ndine belief nematraditional courts was aripo pakuumbanidza vanhu matraditional leaders ndashanda nawo ndinoshanda nawo maningi. Inini ndiri mushando wehurumende ndiri mukuru wechikoro ndakashanda nematraditional leaders kuNyatate ndiri headmaster ikoko, kuSt Mary ndiri headmaster ikoko, iye zvinezvi ndiri kwaTsambe ndiri headmaster ikoko. Saka ndashanda navo ndinatsodzwisisana. Saka zviripo ndezvekuti ndakati nyaya iyi hainde kumatare traditional leaders izewe iri ikoko, tisamhanyire kune chirungu ichi because toda zvekuumbana, toda zvekuparadzana bade wani. So ndina traditional leaders angu mabhururu angu akakuti wate one day mumwe wacho ndiri sabhuku Maremba Humba. Saka ndakasovati Humba, kana mazowana munhu muarea menyu munhu ane kapiece of land kake kaari kuda kudisposa muzonditaurirawo ndiri kutsvagawo pekumbodevelopa something like that. Saka Humba vakazondifonera vakati uri musi wa22 January vakati bhururu wangu, pane vanhu vari ndine imwe mhuri yauya kwandiri yapinda dambudziko, kana uri interested uya utaure navo vanhu vacho vatori kuno. Saka musi wa23 ndakabva nadrive vandauya kuNyanga ndovatasangana naHumba, vatasangana natete vava vanonzi Evelyn, tatinawo Sapiri vari panapa ava nadzimai vangu vari uko. Saka vatitaura nyaya yenyu, tikanzi vanhu havana dambudziko ravo ngavataure dambudziko ravo. Tete Evelyn vachibva vatanga kutaura dambudziko ravo, tikanzi isusu baba vedu vakasungwa vakaenda kujeri, vakaruhwa hange 30 years here dzerepi, hatichaitoziva makore avakataura. Asi isusu taita hurongwa semhuri hwekuti paitwe appeal asi hatina mari yeloya. Saka tichitaura nababa through majerigati, baba vakati disposai part of the land yedu pastendi pedu, muwane mari yaloya mundiprocessere nyaya dzeappeal. Tikati azveshuwa paita mhuri ine dambudziko roda kubatsirwa agent zveshuwa, wangori musi waFriday vinzi da kuona lawyer Saturday, so that appeal inopinda musi weTuesday. Saka takabva tangounganidzwa mari yatinayo, vatawirirana vatashutarakidzana a piece of land kacho kavaida kudisposa, tichibva tawirirana 2000. Tikati anoizvo zvatina mari yakakwana 2000, tine 1500 tozokupa imwe 500. Ndobva tavapa 1500 iya. Asi takabva taenda kuna Commission of Oaths vatanonyorerana affidavit redisposal randinaro iri panapa iri, ndonga kopi munayo. Mari ndakatovapa 1500, sabhuku bhururu wangu varipo as witness, Sapiri varipo zvakare as witness. Tichibva taparadzana tikati muchiendai munomhanyisa nyaya dzababa wenyu, baba vabatsirike. Tichibva taparadzana payo. Monday vachibva vandifonera vachibva vati lawyer takariona, rakati mari wedzera nyaya yenyu yakakura, saka chindipai balance iya ya 500 wedzere. Ndondatumira paiko cash 500 iye. Tichibva tapedzerana payment yedu, ndakapa Monday 500 iye. Tagara zvedu toti baba process yakatoitwa, baba vari tobatsirika. Gare uyu azondifonera manje, uyu hanzvadzi uyu manje, izvi zvakaitika uyu asipo.
asi pataimboita hurukuro dzangu hanzvadzi yangu iri kupi zvanzi aiwa hanzvadzi yangu anongodhakwadhakwa hapana chatinofamba hatiite zvinhu nguva hatina saka uyo akazonzwa manje kuti ndochi zvakaitika hanzvadzi dzakatodisposa ndobva azoitawo mainvestigations ake akati bvanditi mudhara hakuna baba vakambonoonekwa mari yakatohiwa papane zvaakatotenga hake zvinhu zvake zvaakatotenga haana kumboenda kunoona baba uzvo. Saka inini ndiri kufunga kuti panyaya yedisposal tiri kufamba nababa muridzi westand. Then I got worried. Vandadzoka kuna sabhuku kati zvishwa ndakatofunga kuti nyaya yake ndeyechokwadi. Saka nyaya yake itori fraud. Ngati no fraud ati but ati tikamhanya kumakotsi hapana zvatinobuda nazvo. Idza tichiita se tichiisa kwa mambo. Saka ndabva ndatora nemukomana uyu chibva ndati chii no inini I'm still interested nepapa asi ndoda kuti tifambidzane nababa sebelief yandani nayo kuti tina baba munyaya izvi nokuti tikafamba nemi pasina baba hapana chatinenge taita kuzi baba ndiye muridzi wenzvimbo. Saka tada kuti regularize tiise baba mukati menyaya izvi. Saka muchiona tauya kudai so ndo zvatisvitsa kunoku toda kuti tiite regularize baba vaitwe involved because baba pavachazobuda vachazoita shoko kuti ezvi makatengesa zvinhu ndisingazive sei. Isusuwo pataiita urongwa nevanhu ava taitofunga kuti baba vari involved. Kana mukuona zviri muaffidavit zviri statement yauyu inoratidza kuti baba vakatitengesai. Saka isusu takaziva kuti baba havasi kuzviziva. Inini ndiri mushando wehurumende ndoda zvinhu zviri pamutemo, handidi zvinhu zvine mashotikati, handidi zvinhu zvine maambushi ba. Saka toda kuti tiise baba mupikicha yezviri kuitika. And then tiri kuzodawo futi assurance kuti chini kana taisa baba mupikicha umu hapana chazopanduka mangwana akuti akuya kwamambo akuti aiwa izvi zvandiwirira nazvo, aiwa izvi handizvo zvandaida. Tawirana panapa taita chisungo tiri pamambo, chisungo ichi ngachibva chavapo forever, hapana achazouya nekusera achitizvo zvakaitwa ndisingazive. Saka isusu toda kuti baba vange vari mupikicha apa panyaya izvi. Saka ndo zviripo. Uyu ndakataura naye uyu ndakatomuti iwo saka chimbona sisi wako uchipihwawo part of the 2000 iyoyo tichedza kuona kuti toitisa baba mupikicha sei. Sisi yakati sisi wangu aramba kundipa anything. Vandasiririswa hangu kuti mukomana abva angoruza complete here. Vandatomupawo $300. Kuti uchiwanawo chekubatawo padisposal yenzvimbo yababa yako izvi usabva waruza complete. So ndo zviripo. Isusu hatisisina safety yekuti tidevelope apa baba vasingazivi muridzi wenzvimbo. Because vangwana vanozotipandukira. Ndo nyaya iripo. Toti tingogadzirisana isusu nevana vakadisposa nababa tifambe tiri pamwe chete. Ndo masoko angu mukavu. Iwe musikana zviri kutaura hongu pamusoro dai nyaya yakamira yakadai so inini ndakadai so baba wakasungwa 2 weeks wasungwa pa 2 weeks mukomana anokwanisa kundiudza namaini baba wadi baba wasungwa vanasira zvozotonzwa neumwe munhu baba wasungwa vanamufona vanamubvunza then inini ndobva ndachiyanza ndavabvunza kuti ari kupi chikanzi ari kurimandi mamutare imo mangari inini ndogara kwamutare ndobva ndachidini vanaenda kuona baba ndakaenda kunaenda kuvaona baba chibva wanisatangura nyaya baba wakati mwanangu enda utengese stendi kumba watengesa stendi nyaya yangu ione muone maloya nyaya yangu itongwe neloya iyi yati baba nyaya stendi inodini inoshupa nditengese stendi kuti une mazuva enya kutonzi mazuva nemadizi mashomo kuti pamuchapinda mudare mozodini mozonge loya nende natotengesa stendi nekuchiumire zvinodii zvinoshupa kati ndichafonerani polite kumba kuti atakwanisa kutengesa stendi zvikanzi alright mwanangu for sure ndakadini ndakadzoka kumba ende ndaifonera nehama dzababa dzose waningi na baba wasendetara nawo vandafona polite ndozvatara baba kuti anditengese batane namaini mutengese stendi polite akati hongu for sure polite akatsvaga bhaya wake akatengesa stendi
ini ndaizvizoti adotengesa stand shuwa akatengesa stand mukomana uyu atengesa stand yaya mari yabva namubva hapana mari stand rakandipa mari yona nditozoti atengesa maninge kuma 1500 ere stand yakatengesa yona ano stand nochi anonipa mari yona vanazomubvunza vanozoti iwe nanaso usatawana chi mari yestand yaya wasatawa wapiwa ere mari nemunhu otanzi adonipa mari yechichichichichi vatomboti ndipe nhamba dzako dokusendera mari nekuti udigese zvinhu zvanyu zvababa no se no chi ndagara baba vasvika pakutongwa nyaya ndatoenda kukoti kuhigh court mutown mamtare zvikanzi nyaya baba kutongwa kupi iritongerwa kunyanga shuwa nyaya mudheti rekoti inini anokwanisa kubata koti baba vakanasvika baba watotongwa inini baba baba vatotongwa vatongwa nyaya vanzi vari kuendeswa vanzi vari dzofuri kwamutare nokuvakachibva vachimbotongwa vanzi nyaya yenyu irunzi postpones murudzokera musi wechingani muchadzokera futi ngori musi wefriday baba vadzokera uko ini vanafonera avo zvikanzi baba atotongwa nyaya vatonzi nyaya yatodini yatotongwa kare mautonzi mautoiwa kutoendeswa kuchikurubhi ndikati alright ini vandazogara ndizonzwe baba ngura kuti anosati atongwa ba atongwa musi wechingani musi wefriday ndikati alright sure baba ndipakabva vazokupiwa judgment yavo vazonzi 30 years in prison obva waenda kujeri baba vakadaro ndakavatera kujeri kuya uyu kubva pakatanga nyaya dzese baba asungwa nhasi adini hapana pakasvika pakamboenda kana kuona baba kana kuti anything kuna baba ndipo ndakaenda kuona baba ndikaenda kuona baba ndine murume wangu inini ndipo ndakaenda kuona baba waya baba vandavaona nemumoti 2 tikati watengera zvinhu takatengereko ikoko baba vati tiroti mudini makazodini nyaya yestand yaya ndikati inini ndasiteti baba stand katengeswa ndiya ndipolite yakatengesa vakatengesa futi stand ndikati hongu akatengesa stand zvikanzi aiwa baba iyo chienda kutengese chi stand but musitengese muchipinda pai muyadhi mamutengesera kumusoro andikati ini amastand akatengeswa ndipola zoti akatengesa mastand apiba zvikanzi iwe nongotengesa stand chero apa watengesa kumba kwachikona zvina basa kundikwanisa kuitwa chi apiwe nyaya yangu for sure ndakauya ndakafonera sabhuku ndakatedza zvimba mutemo iye kana iyo mastand chaitengesa iye namukomana uyu hapana pakambosvika kuna sabhuku ini ndotengesa stand yachinyora nasabhuku pakungotengesa nevanhu wake and ane 3 mastands yakatengesa toti 2 yakatengesa yechi3 ndo yandakazotengesa naye iyi shuwa ndakabva baba akati usaende kwaari uchisvika chimudhara ndotengesa stand iwe tsvake taura nasabhuku direct ndotaura nasabhuku direct obva watengesa chi obva watengesa stand woita wofambisa nyaya dzangu dhakanoti yafamba sei adini but unenge wambodiwa wambotoya noti watogara already kuti yakupi uya kuno for sure ndakaida nyaya yangu panomuudza uyu because of kana dai ndikada kuti ndimudze mari agashingodya chi mari ndizvo zvandakaita vanaita mafoni anasabhuku ndandine munhu ndandoti natotsvaga kare wena ndatsvaga angatotenga stand 1000 sabhuku vataba inini mubhuku mangu inini handidi munhu anodini vanhu asina hunhu vanhu vasina chi ndine munhu wendinaye munhu wemutemo checho ndinaye doti atenge stand yona for sure ndakabva iri friday ndikasangana sabhuku nemuzukuru wangu piru vandasangana nababa vavo ndakatsanangura shuwa dambudzodini dambudzodipo ndomamire zvakaita vakati wokuwo mukomana ndikati ini mukomana zoti atozeno mukomana andoto mari ndichitopiwa so mari andoidhima ndonze kunzai kuno itoenda kutoidya mari chi already mari iyona ndikati pakadi pakanaka vadini vanasiyana nababa pasi for sure vanatoenda kuti ndosendera mapepa edu nditonaro pepa rangu iro vanasiyana shuwa ndakadini ndakabva ndatoti kuti ndini zvakandiremera zvaanoita zvekudya mari kana kuti ini ndisingaziviba ndati ndinitera hanzvadzi yangu iyi kutoti totiende kuona baba upi kuharare mari ndinayo kutaura iyena uyu shuwa mari ndakapiwa nababa ndakapiwa shuwa mari vanatora mari yangu iya vanamudaidza uyu unenomba kwake ndakatosviromba kwake vanamupa $200 ndakamupa uyu iwe ndakatomba ndakati iyo ndauda kuita dotisangane mukumarare ini chidesoni kwamutare ndotisangane muharare ndoti andambidzi kuchinja tatasangane musi wemande tione ndikati ndikwenda saturday ndakwenda kuonana nani ndoenda kuonana uyu neloya ndoenda kuonana nani chitaura naye uyu tosangana muharare haana kuuya ba uyu shuwa ndakaenda kuharare kwandasvika ndaona navanhu vangu ndaifambidzana nayo nenyaya dzangu asi ndisandafambidzana nyaya dzangu vanhu vaya baba chekutanga chakatanga kutobirwa ifoni yangu nemwe mari yanga iri kuseri kwepochi ndo chandakatanga kubira nditori muharare unikwanisa kubatana nasabhuku onaimbobatana nawo handisina namba dzavo dzemuzukupira handisina ba namba dziyaba for sure ndakakwanisa kuti pana akanditipa akati nyaya dzako iyo dzorofambidzira idzi kuti udzihwine changambira mutsvaga kuenda kubatsirwa kuti zvifambe zvakanaka nekuti tesinoa warasa foni so hausina munhu upopata kana hama yobatana nayo ba ndakutoda zvotofambira hama dzababa dzinogara kumhandara ndoda kutofambidzana nadzo kutoda kutofambira kudzimba dzavo kutotsvaga kuti vari papi for sure ndakasimuka nemuru ndaifamba nemuru mangu ende ndiri ndega shuwa ndikaenda ndikaenda kuna anonzi gogo chioro ndenda ndaenda kobatsirwa kuna chena chena kubatsirwa ndipo ndatanga kusvika ndatanga kubatsirwa ndakufambira nyaya dzababa vangu dzakadai zvinoita baba vangu akaita repi chichi gogo chioro ndipo akapatsanwa nyaya yona zvikanzi hongu ndizvo urufambira kuti urufambira
matsona manganorusangana nawo iwewe ata matsona akadini akatowandisa akanetsanangura gore rakatoka deso accident ukadeso zviri konziwa nani ine zviri konziwa nani pakuti chii payapo wadi vanotsanangura kanzi iwewe nyauro iripo ndekuti baba wako kuti apinde mujeri umu mapindiro akaita mujeri akapinda through kuti zvama yako iyo zvakagoiwe ngati zvama yangu zvinogoiwa zvikanzi zvana hamende longo ndati mama yangu afa 2009 zvama yangu asva zvagoiwa why se zvagoiwa ndikati andisuziva zvakadini zvikanzi ndo zvaita kuti avhungwe apinde pai apinde mujeri ndikati saka ndichiite sei ndoti ndadoti tidini ndoti nyaya ipinde pai nyaya ipinde mukoti ndoti ndatotenga maloya akare kuti nyaya unopinda pai unopinda mukoti zvikanzi hazvina basa ngangopinda ke bhanda unonyaya itombofika mbudira panyaya una for sure ndakafola izvozvo vanaenda shuwa nyaya baba yake to appeal nyaya baba wangu inini for sure baba nyaya baba wangu veto appeal inini kukoti uko etwa appeal munhu tatanzi ari kuya ndakazofonera baba achizondibvunza munhu akanzi arumirwa ari kuya mwana bari mwana atonza kusoshofeya kare atibvumi kuti upe mwana uri mwana tangu appeal noti shuwa mwana uyu mwana abvumi pinda mukoti aite face to face nani nababa wako zvakamboramba kuti kutanga asi nyaya yanga iripo ndekuti sezvamboitwa appeal baba wangu inini mamita ndakazoita nyaya inini ndakazosiya mukoti sayati yazopera but matauro ezidhama dzake zvakazoita akazodzikisirwa makore then makore anga apiwa manzwa ndizvo zvakavhavadziwa makore ndio muperero akaita nyangu vandazodzoka kunire communication yemukomana uyu hapana iri down iye kana zvausoka chitero tanzi kanoti inini ndakati kanoti zvarutaura kuna baba wako tanzi inini nezvekunyepa already nyaya ndinobvuma pamberi pedare panapa ndekuti ndakashandisa murume wangu sekuti mujeri guard because of sabhuku angariomesa musoro kuti stand yaitengeswi pakona kuti uyu aone kudya mari iyoyo ndipo ndobvuma kuti ndakashasha ipopo asi murume wangu already munyaya idzodzisi takafamba tese tikaenda papinde pakati wetso futi mari dzake already aitoti machinotibatsira inini through matambudziko kumba kwedu ndo mamiri zvakaita nyaya dzaisodzodzo saka ndokusvikana nhasi saka ndizonzwe musi wechingana pane unenge mwedzi wona uri kutanga ndazonzwa kuti chii mburisa sabhuku ini ndoshanda kwarumasvingo zvikanzi mburisa sabhuku asvikepi asvika kune murume wangu kuti ati tirada kusamona ndataina handisiko kuba ndiri kwamutare ndiri kumasvingo zvikanzi ndokupenda tamunozondisamona ndouya ndiregiwe kuba nokuti baba wavo vakatondifonera nyaya kuti hanzadzi yako iri kuramba kuti ndisa wake ndisaite zvondoita ndisa wake pambaba nepamusana pekuti zvakare zvingati iye ana kurambidza kuti muwake imimi ko iye mastenzi ari kutengesa akapiwa nani go ahead ini ndiriwo mwana pamba ipapo ko iye nacho ndiri mwana iye mwana wafuti saka damboso riri papi ine futi ndakatumwa ndi baba unonobatsira futi baba tine matambudziko akasiyana-siyana chife atusangana akasiyana-siyana ane chasunzwa muzorobo atobhiza kutodhistura zvinhu futi kumba tu akatodhiza kitchen akatengesa zvito zvipa kitchen uzvi zvamai sitovhesa tatoidogoyo apane chari kuona mwana weboyo because of akuna mdzana sebaba kuti baba musa wake bastendi bai mimba iye igona kuti aunodya mari yona mandakamba $200 okay tazvinzwa chitendi yenyu yacho yakakura seko yamurungopadzura muchitengesa mahectares mangani sabhuku stendi yayo yakakura sei wana uye ndanzwa kuti yakatengesa kairi uye yatengesa kechitatu yakakura zvakadini mukaurino izvozvo zvakutoti chiondo kutonzwawo nzino iyo wakatengesa stendi katatu wanosiwana aiwa ndirimbobvunzaka kuti imimi ndimi sabhuku yemuarea munogara wana stendi yawo iri ngonzi kutengesa yakakura zvakadini pane mahectares mangani anokwana kungondiita 2 hectares dzinokwana saka kana 2.5 to 3 2.5 to 3 okay saka imba makatengeserwa pamanzi pakakura zvakadini it's almost an hectare ivo vari kugara futi ipapo havagare poba okay taura tinzwe musoro ichangamira indoda kutsanangura zvinoitika ureva avanzisi vangu mukuru kwandiri zvose zvavari kureva even izvezvi ndikushandisira kusawana murume wavo aiva ari panyaya yese kuti baba ava vabudise mari wazogutsikana kuti shuwa nyaya situation yarewana angareverwa nasisi wangu ndechokwadi kuti ndatumwa nababa kuti nditengese paiva pane munhu aiva akamirira achizviti ini ndiro ZPS ndiri kuchikurubi kuharare ndiye munhu anandotasira kuti ndiyo ndichatanga ofisana naye pano iye hanzvadzi yangu even ndichana baba wandakatoti baba ndikumbira utende kwamambotogadziriswa why handiri kutoyasungwa bo ndanatoa ndikati pana pavake munonyepa zvese zvamutaura zvese zvekuti bhozi ini ndakanga ndatopruvha kutoti zvese roo yese kapleka mambo yaiva yekunyepa kuti uyo akashandiswa nemurume wako ndiye munhu anandotoshuvira kuti dai ndamuona pano even ndakabvunza mupurisa wenyu ndagara chiwafonera kuti
makamusamonera ari kuyera ndiye munhu andiri kuda akanyepa achiti ndiri chef wekuzps ndiye wanandichitasiro ndawaona andika inini ndaonzwa nyaya ndakatomboenda kupolisi ndobva ndanzwa nyaya maitikira anoita ndobva ndaona kuti vanhu vanopinda mumhosva hwangani mambo wangu ndakaona pana vanhu vakati wandei waipinda mhosva ndopa ndakazoti kune mudhara wangu baba wangu wagumbuka mudhara wangu ndobva kuti ndakuenda kupolisi ndopa ndakati no mudhara ndambofonera ndakazoguma ndafonera mukoma wababa bamubvana basa kuvarara ndobva ndakatozotara navo ndofunga nenge vari asthmatic ndobva ndataura namama ndobva ndauzivinzwa ati no iwe wasungurisa hanzvadzi yako unowani pazviri nichoiti unosara nani ndiyega wandasara nayo munzo mama ndobva ndatiti wakadhirevha kairi kubva kwamutare yavo kairi washuya kupolisi kunisiwamisa ndindayamisa no ndataura nehama vari kuti even ndikasungisa amai prayer ndowanei pazviri andii munhu wandaida inini panapa changamiro wandiri kushuvira kufesana naye pamberi penyu murume uyu akanyepa akadii zvese zvaakaita akanyepa akadii ende watobuda pakwapiwa mana baba wakaita 3 days wasiku muzimbabwe ndikunyepera isabhuku hatina kuona here kusvika ndazotoenda kuna nasabhuku sabhuku namazamuti mimi ndedzekuchikurubhi kaka inawo dzemurume uyu ari kukunyeperai ende zvizakuti ndakatengesa masitendi ndakadii ndikadika kana ndine mhosva nemunhu shango yapani kwete zvese zvakutaura kuti andikunyepa ende zvese zvakusanangurai maiprewe akunyeperai but munhu ino wandikushira kuti mambo dai waya panapa murume wake ndiye wandikunyanya kuda bhozi ndiye akamufurira wakaita zvawakaita zvese achipruvha kuna baba wavo kuti nditori kuchikurubhira kuti ndini mukuru wacho even mwana wandichamira naye kusvika mhosva yese yapera zvese zvamutopinda nazvo mudare kana kuti zvimaloya ndichamira naye mwana aitoti mwana apa mukadzi wake mwana wavo ndichamira naye kusvika mhosva yese yapera ini ndiri shefu wekuchikurubhi ndobva kuti tikumbira kuti mbotaura nababa wacho pafoni ndobva yanzi inini mutemo wangu wandibvumiziva basa ngomva ratopera saka handikwanisi kuti ndikuti mutaure nawo face pafoni bamuchinzwa njei saka imi hamukwanisi ndopa ndakati ende musi watengesa stendi kuti azouye kumba inini musi watengeserwa stendi changamira nichirevera ndaitowa ndiripo akatengesa stendi ndiri pamba inini pamba pangu chechepoka akatowatengesera inini ndakanyeperwa zvikanzi akayandofunga kuma7 makuseni ndobva ati zvanzi ndine munhu ari kubva kuharare ari kurwara takuenda naye panimurapa nyatatu sa ini ndamuti ndozwa mabasa ya munhu ari kurwara kubva kuharare ndiyandisira $5 US pafoni nekuti ndimuperekedze kuti kunyatatu dai lazima yangu ari pano waini kukurira kati awareitsoke tatomubikira papa adya ndobva ati akatomboniti ndisiwo ATM ndifoni mangu mune ecoco ndobva ndatomudhusira ATM ndakamudhusira anozoti ada kutaura nani nababa wabavo ndakanda chandombosa spirita kwaari kana kumufungidziro che arorotengesa stendi pa ndobva aita zvaaita paya manheru ndakazodzoka kumba inini ndobva ndaona ndakatoti kuna vadzimai yangu bikira kuti hombe bhozi tete aripo ndakazomufonera ndikati nhai tete muripi muroora wakapedza kubika tikati ndatobudeni tobuda waendepi izvosvika ndatoka mutaro ndikati maenda nguva ikunyatate kwava muchirevera kwemuprofita uya masvika nguva ini utodini ndozoanza ndatobuda ndatopa mutaro anomboisa musoro after 3 days ndongoanenge zadziri 3 or 4 days ndofana zondoti iwo uzere pamba pakatengeswa tototi akandifonera ikazini bhazi yangu aizaya mwana kwabangu ndiyabva ndifona kuti iwe uri kurega maipreya achitengesa pamba uripo why ndobva ndatoti baba vari kuzvizwere sezviri kuitika ndakatomushaudhaini pafoni ndikatoti bhozi inifoni yangu ndipa rekodhi ndina marekodhi ese even iye wandaitaura naye ndichiti wakanyepera sabhuku ukanyepera mudhara ukanyepera muzukuru piriti watumwa nababa ndakamurekodha futi achimpindura kuti saka zvinei newe ndine raiti kutengeserwa even ndakanyepa ne raiti maudhi yako ndinawo andakamurekodha pafoni bokuti ndaizoti nhasi tokuzoguma taapana kana even akaramba sei ndokupulera maeldha andaitaura naye tiri vaviri pasina vanhu vese bava vari kunyepera udididi bava ini ndati mufonere nini ndopatakozonzi pamba patengeswa patengeswa nani ndobva ndadzika kumba kustendi kwedu kune munhu anogara ndobva ndachitanga kubvunza pano pakamboyawo nheru namunhu wandakaona ndobva ndabvunzawo pamhiri ndati takangoona vamwe mudhara waiwa nedumbu bvatanozi kuti munhu ane mari ndobva ndakauzwa wakangosvika apa bvatazoti wana amaipe ndakadzi yangu asi handikuziva kuti chii chakaitika asi ndakangoona vanhu vachifamba but wazvikarotipeground ako ndikati it's okay ndopana atanga kupuruvhotiwa pane something chakaitika saka pandakazwa kuti but papana sabhu nasapiri ndopana kuenda kwasapiri baba wemuzukuru wangu ndikati muzukuru esi patoita problem unandimirira kana ini ndikanzi ndadonha ndafera bp yakuiti saka munouya muchitondiatende nini
semusina ndozvamakudisaida kuita pamba waiwa maizondiri apa wakatoshamiswa nazvo kati nanzi kumboziva nyaya iyo unozoti waitovhunduka wototi bhozi ndakagumbuka bhozi muzukuru kwandiri wototi iwe mutaura nyaya yekusekuru mudzimai wawaripo totoona gogo watodzungudza musoro kati no vanhu vachembera kwandiri ndovati gogo bva ndozoti kwandiri wazviti gogo watodzungudza hakuna munhu baba uyu mama nditonzwa watoshamiswa nazvo kati ndopandakabva ndadzoka kumba ndakonfused kati ndobva ndati fonera muzukuru wangu apa wapira nasabhuku saka sabhuku waiva vane temba iyo hanzadzi yangu wabva wati iwe ndoritopenga manje hanzadzi yako yakatoenda kuchikurubuku mira ndifonere munhu mukuru wechikurubi ndimufonere nini unasi kunzwa kuti zvinhu zvese zvataita zvichaita zvichiva mutemo kwete zvekuti tiri kunyepa ba ndobva wafona nhamba halo zvikanzi makadii tiripo wakabva watoisa foni padhuze nini iri palauti makadii tiripo saka inini chakataura kuti ndiraspekte mambo ndichekuti ndandataura neuyu ndichimushauda pafoni ndimubvunza kuti ungafurirwa nechikomba chako kuwe wotengesa kumba pedu isusu udoti wani saka voice round ezoti uyu anga ararwe nomuso wakasvika wakanga wakumba kwawo mafoni avo ndokwanga akushanda saka sabhuka wabva foni achisafondwa kuti zvinini makadii mukuru wekuchikurubi tiri kwedu baba makadiiwo tiri kwedu ndandonzwa kuti morovha nyaya mawazofamba sei pamakaenda kuna baba waevhelen chaoneka makawamisa sechi nyaya akapindura nichinzwa zvikanzi inini munhu uyu akasvika ndiri off duty ndandisi paduty but kuuya akauya ndikamuona ndikamupruvha pagedhi ndini ndaiva ndiripo ndisabhuka wafonera chi ndikanzi akauya zvikanzi akauya ndikatomuona but chiregai ndifonere munhu aiwa ari paduty akamubatsira uyu rivera lawyer wezps anomirira nyaya dzemaloya zacho ndokubva wati sabhuka wabva wati inini ndoda kuti ndikuuzei kuti mangwana ikazinge yane mhosva yamhosva nemiwo muri chi mukati menyaya because izvi muramundinyepera muchindiudza nhema ndobva ndati sabhuku wabva wakata foni yavo ndobva ndati saka takangotaura tipa inini nasabhuku nasapii foni ndobva yakata ndakazoti sabhuku ndokumbirawo nhamba dzemukuru wayo inini niniwo mwoyo mangu ndakatozvituka ndikati saka ndirwisa nepoindi yamudharera ndiri kudii ndikati anyway but kwese ndazoti sabhuku ndokumbirawo nhamba dzemukuru wayo kuprisons uyayo ndifone nhamba ndizotaura naye pawhatsapp ndichienda kumba nanikadhauti kana ndakamudasvika naye namudhari mangu nhamba dzemurume uyu ndakasevoti mukwasheni ndiri kuona nhamba dzinonanganisana ndokubva ndafonera muzukuru piri apa ndikati nhamba chimirai pamataura panengoza kuti tikwanise wewa asi chokwadi ndichoti baba wakasunga wakapiwa makore mangani je ndara inini ndandiripo even pawakasunga mambo ndichida kutsanangudza ndaiva ndiripo inini namama uyu ndakatomufonerawo ndikamuti baba asungwa zvikanzi inini right hanzvadzi yangu mambo ndakavafonera ndobva ndamuzoti baba asungwa zvikanzi mashoko akanipindura hanzi ini ndagara ndiri nhera baba wangu akadini akafa ndo zvakanipindura uyu zvisi zvataura ari kunyepera even dai mama vari pano vanozoti takatambudzika tikatondo munokumbira nerubatsiro kumaloya kwachimwa murombe inini namama venyu kana nhasi mukati wadaniwa pa ndokupurira mashoko angu wapiwa 22 wakapiwa 22 wakura zvakadini mudhara wane 59 years pawakasungwa wanga ne 59 years ndizvo wakataura mudhara 59 plus 22 kutaura zvechi 81 anogona kudzoka anogona asadzoka zvinhu zvaudhipenda kuti akasimba zvakadini ndokoziva ndomashoko makore awo akaudzwa ndiripo mama ivhena ko anongotaurawo makore yawo taiva tiri vaviri kubva wachienda kutrai wachidii even muzukuru wandaidzoka ndichitauza tabva udari tadai ndichitauza nhasi zvanzi munodzoka musoro muno wakatongerwa nyaya iyi yaiva iri even first day rawasungwa ndini ndatanga kuti kapisha mchage office wasati wamhanyiswa masezuba ini ndichimhayo ndichonzi achinzi warepani ruva racho chini ndiwani uyu mwana akarepa uyu kwatiri sinoti mwana waluka chinda muzukuru kuna toti wazukuru wedu mwana akaberekwa saka tiri kuti tetemi makatengesa stand zvisiri zvekuda kuti muda kundosevha baba muri makangotengesa stand kuti muwane mari here kana kuti ine baba nevatu wasevha but inyaya dzongoti problem yaye nemukomana kuti sei
usinodipa hafu nini iwewe Mariwa, ndo pane challenge iripo. Noti nyaya yakatotanga kadai kuzototi dai pamakatengesa stand makaenda ukoti. Apaka kukoti kuna apuna tisa ndakaenda ukoti kwenda katotera baba pesa ndakaenda kwese. Makaenda ukoti kupi? Ndakaenda ku high court kwa Harare. Ndipo ndakaenda. Mune here umbo wekuti tingaona oshuwa kuti makatengesa stand mkaenda ukoti. Umbo baba ndinganyepa. Chifo ndinganyepa kuti umbo ndinawo but ndakangoenda. Koti ndakaenda. China kota kwatenda baba kuna sina zofunga kuti azoswe panyaya dzizo dzobedzi bota zoswe papo. Lawyer makatsvaga rinonzana. Ndinganyepa zita raro. Hamuna kana phone number dzako. Izvi nezvandinabo. Kuti fone nandinaenda ishandise izvo zvifonda kuchasa ndatota kana kubvunza tuda kudimbura nyaya yenyu tete. Uyu nandinala iso fone ndalaenda kuchasa iso laenda kuchandisa zvinezvi. Hatisi kuda kuti tirebese. Tuda kuti tipuruve chete kuti kana makatengesa stand shuwa mari yakashanda kunani kuna baba. Ndio patuda kupuruva chete ipapo. Zvimwe zvese izvi mungataura nekuti baba leta sei wabva kujeri. Wachasvika taura kuti stand yangu inini handina kuti itengeswe. Radambudziko kune ava. Saka mimi kana zviro zvekuti baba wakakuti tengesa stand hapana chakashata. Akataura nemi kuti ndima muri mukuru. But tuda proof yekuti tizive kuti baba shuwa wakati tengesa stand. Muri kuti mimi hamuna proof yekukoti. Maybe mukatipa lawyer totaura naro kuti ningi Evelyn chaoneka unomziva here. Kuti ndinomziva. Makaziva napapi? Kuti handakamirira baba wake kudari. Anditika at least ane ka proof kekuziva kuti mari yamakatengesa stand makandobhadhara kuna baba. Noti baba izvozvo vari kujeri. Hatikwanisi kuti titaure nawo kuti tinzwe kuti wakati tengesa stand here kana kuti regera. But tikataura maybe ne lawyer rinogona kudai kwangu tanga katongo panyanga taigona kufona. Tobvunza kuti chokwadi akauya here panga paine lawyer here. Tobva taziva kuti mari ndoko yakadini wayakaenda. Inenge yatopera. Tinoita kuti ngopawa go ahead kana uyu achakwanisi kuwarambidza ava. Noti anenge aziva kuti mari yakashanda kunani kuna baba. But pari zvinezvi uyu argument yake yana ndekuti makatengesa mari imi mukadya isina kushanda kunani kuna baba. Pamusoro mukao ndokumbira kutaura mari yese yakatorwa nehanzvadzi yangu uyu arikutoshandiswa ndosana ndati ndandida murume wake. Mari yake enda nayo wakatenga firiji bhatiri nesola zviri kwatangwena uko kutakishop yemurume wake uyu ndokwazviri hakuna izvezvi zvikaenda even ndarango wakaenda waranopurva zvinhu ndikutaura kuti wakaenda wakationa isusuka ndinofunga ndambotaura paya kuti isu pana hatishandi nemakuhwa tinoda chinhu chinodini chinobatika. Ndosaka ndiri kuti iwewe kana uchikwanisa kuti nyaya yekuti sunungure baba awo kutengesera kwamakaita stand please enda undotsvagira namba dzalawyer. Chifire papa handisuramba. Pari zvinhu zvandina mari yekuti ndikwanise kufamba kunatobvoka handina mari. Ndombobvunza chivi ndepekuda iso kuti hongu ipapapo shuwa kuti baba wakanditi nditengese stand. Koma stand arutengesa uyu nini akuomesera kuti akuomesera awa kuti wasawakeba. Ko iyena mastand ari kutengesa ese vanhu vese awawa ane right kutengesa pastand pamba here. Aiwa isusu hatitongi imwe nyaya pamusoro peimwe nyaya. Tinotonga nyaya yawo yakudara ndiyo yatinotonga. Handiti toda kutonga nyaya yestand kana uyu akatengesa uya ndomuripotera tomudaidza futi kudare wouya totonga iyoyo. But nhasi toda kumbotonga iyi yekuti wakatengesa stand ukandoshandisa kuna baba. Nekuti hondo iripo dai kwangu kuti makavharana muri 2 nawanyamunhu satisina basa nazvo. But makapinza mutorwa pakati penyu mukamutengesera chinhu. Ndine pamwe ndinobvume papa kuti baba wakatonditenda kutengesa stand. Handizozoramba baba akatenda kutengesa stand. Sazozoti ndizotanga maprocess ndotanga nda kutsvaga kuti wanaya. Pari nezvinhu ndinyanyepa nama kana maurenda toita ndeta zvototsvaga homa kuti kwanise kutodini kutoya kuno. Saka ndizototanga ndatombotsvaga. Ndazotsvaga ndozotondodini mainformation ndizotanga zotoya nawo. Nekuti inini handikazigana kuti uyu kana kuna baba wacho takambotera mabereka namwe musi kana kuti uyu nyaya dzake iyena uyu ndosaka undipinza busy kuda kwadade panapa. Nekuti arikuda mari kwandiri. Kudai handipa mari bali mari ndakamupa uyu. Saka ichausura kuda kwa inyaya mari badzi yangu zvapandiri. Iwe chokwadero tani mari yakakupa. Hana mari yakani. Ndakamba $200 donyepe anopa $200 zero. Hana mari yakambondipa ende pa. Dai mukunzi ndima yangu ari pano changamira. Ndozvikukurira. Uina zvatomufonera mani yotarara. Tete muripi since mati munoperekeza munhu kunyatate. Ndozveke zvanari kuziva kuti iye auya nemurwere iye akati kubva mutare. Murwere abva kuHarare. Ndiye anditumira mari $5,000 paikopi. Nekuti ndiendo nyatate naye kunomurapira kune munhu anoziva anorapa. Ndazoda zvekutomufona manhero. Uripi zvakadzoka Ndandadzoka.
Aritonyepa takazira zvitomufana mari. maitenda kung'anga tose pang'anga tonoti hausonyepa ndatopa mari here dauzvione unodonje pase uri tsotsi mwana iwewe usadondikwidza hasha dzangu pavanzwa uri tsotsi umbavha ndi wakazara mauri iwewe Dzikamaima mdara mutenderi kuti mupindurani. Dzikamaima nekuti nyaya yatatu kuda kuti tiite panapa inini wana onai baba wamakamhanyisa muchitengeko watengesera stendi nhasi paane gakava anditi inyaya yatatu kuda kuti inini pane nyaya muchiti nditongoti tatoda kuti tiite communication aidhana mudhara tinge takatuma uyu one kana mudhara tazoita communication naye uyu akatipa lawyer anotaura kuti chokwadi ndakaita mapepa ani aEvelyn tigona kuti tora nefoni utitumidzire tinyatse kuona kuti chokwadi uyu semataura kuita kuti ndakatumwa nababa kana dai akadya hake imwe but ane dhora kana kuti 200 yakashandisa pana baba ndoumbo watiri kuda chete nekuti toda kuti baba kana vakazouya hawasvika wachibvunza kuti munhu uyu ndiani anoziva kuti ndopane mari yandakambodini ndakamboshandisa ndopane nyaya chete ndopatiri kuda zvimwe zvese zvamuri kutaura izvi panyaya yedu hazvina kana nebasa Mambo wangu munaona tipo kuti ndepi pane mashoko ari kutaurika zviri kubatika ere kupinda muchipfuwa inini ndibvenda kuti andinda ndati ngoto kuti iyo zvozotsvaga kuti ndutsvaga lawyer ndinda kutokumbira una mambo kuti inini nemukomana uyu tisimuke tenderise kuchikurubhi kuna baba iyena uyu wacho iyena uyu ndiye arupisa chi babawa ngatiende naye iyena ndo ndotokumbira mambo wangu chete tiri two kuna baba adzoka ane proof iyena uyu kuchikurubhi ayo ukanga watodaro unenge watorerusa ndii noti isisi chatinoda ndechekuti uyu ari kuti wakazha mari kuti wakavhura taushopu kwatangweni saka mukatorana muri two moenda mosvika kuchikurubhi handiti kundoona munhu kunotenderwa mosvika baba odaidzwa uyu obvunzwa kuti baba isikana yakatengesa stendi ichokwadi here kuti munodini muri kuzviziva baba akangoti hungu chete iwe wochiuya woripota manje kuti chokwadi ndakandoona mudhara ndakakamutuma kuti enda undotengesa taakuchitipa go ahead kuti awakai baba paanoya abvunzi kuba kuti uyu ndiani kuti ndiye murume akatipa mari yakashanda kupi kujeri nyaya yatopera ndopane nyaya chete pa murubata mazwi ipapo zvakanaka ndozvizvo saka iwe uri redhi here zvaari kutaura kuti tiende kuchikurubhi pamusoro echangamba inini kuenda nayo kuchikurubhi handada muziki nazvo kana akada ndogona kukureta mari samueri ndobhadharira iwa kana achida bati munhu andiruda kuti mambo inini chichemo changu padare rinori uyu mwana wamai wangu even muchinzwa ndichitaura nasabhuku wangu avo nababa wangu avo ndakaroti Evelyn akakanganisa kutoya kuno kundaida kuti tiyanane waibvunza ndakasvika kuti mhosva ikaenda kukotu kushanzi makanyepa mira even murume wake akanyepa ndiri mukure kuti chikurubhi yagara iri mhosva itori robhari extortion robhari yakatoita kuna baba wangu ndosaka ndati inini kuuya kuno kuchangamire chichemo changu ndechekuti inini munhu wandaida murume wacho handisi kumuona bhati anonzi akasamuka pamusoro ichangamire tingatenderera ndofunga mubiki wenyaya iyi zvinoitika ndezvekuti nyaya kana dzichiitika dzinonakidza panguva yacho chokwadi nemanyepo ndofunga ndiyo yaanza yematauro kuti avanhu funga vaende kuchikurubhi zvimwe zvakaitika zvakatumwa kunosamona munhu ndichipihwa kunzi munhu ari kudiwa padare ndinobvunza kuti anowanika kuti ndakaudzwa kunzi Verina anowanika kunonzi kwatangweni but ndichienda ndakapfuura river Jora ndakaipfuura kunonzi kuHadabi kuMozambique kana ndichitaura kumabhanga kunenge kwakumozambique ndokwandakaenda izi ende kuchinaya unofamba midhudhudhu ndo yandakaenda nayo pamba peuyu ndakusvikawo panonzi pacho pamabhanga ndakatanga kufonera uyu ndaitofonera ndichitobvunza kuti kune chii kushuku kwako ndikutsvaga beans zvandakaita iye anoziva kuti munhu wacho anotaura naye ari kupi basa kwangu wokutsvaga yakachangontaura kuti enda pamabhanga pakati unobvunza but handifungi kuti beans unodziwana ndikati ndandatosvika ndiri pakati wanza okay ukangobira river watoita sei wasvika ndichikomunicata nayo iwewe uripi zva ndiri pamutare ndasvika paya nemapepa angu aya chinoitika ndechekuti Everini nemukomana together kana iri mari yakashanda kana zviri zvizvi zvakakonana handizivi wangu but chandakazonotisa kuti vanhu tu ava wasichi wazivese pabhanga ndakasvika zvishuwa pakutengeswa doro zvingutaurwa nokuti zvakatengwa kana zviri izvo handizivi mabhatiri maredhiyo mavhiriji bhanga riri kurowa riri kuita mari but definitely ndaida Everini nemurume akatanga kuti mira ndifoni akabva tangofomora
pandakaona shuwa kuti vanhu havasi kuchidzana. Chokwadi ndechekuti murume akati handiko kunyaya dzavo. Ndopandakatanga kutaura neuyu kuiwewe sei wazoenda kumabhanga. Everini akaita wakafanira anondivharidzira kuti sei ndazobira iwewe ndowandikuita ndabvunza nyaya yebhizi. Ndondikuudza kuti enda uri kuti pamboniti ndiri kwamutare ndiri kubasa akazoona kuti zveshuwa munhu wandiri kutaura naye munhu abva kupi kwamambo ndiri kubasa kumasvingo. So ndikapinda vaya nebepa inini ende murume wakanodedzera kuti bepa iroro handisutorida ende ndatsvaga Everini kwaari ndipo ndakatanga kubvunzana newe kusvika ndaziva kuti ari kumasvingo. Ndikati wewe uri kutaura kuti hausi panyaya uripo you are included pabepa rako. Chitaurai naye mese muri timuzivo kuti muri vanhu vandiri kuda kupi kudari kwakanyorwa kwakataurirana zvawakataurirana kusvikira Everini adedzera kuti don't worry inini ndiri muridzi wenyaya yemukadzi. Ndosaka muri kumuona Everini bepa rake ariwanira panapa mhozi saka akaita ndaitomutaura kuti bepa rako riri kutaura kuti zvakati ari kwaanga ari wedza anga ari kumasvingo wedza anga ari kwamutare wedza anga akahwanda kupi pabepa akazviziva kuti ndiri kudiwa iye nemurume wake zvikati. Saka nhasi uno kusauya kwemurume kuri kutaurwa zviri in between Everini nemukomana wake ndomamiriro akaita. So totali kupedza nyaya zvamaita idzi dzaamburera temu dzatiri kutaura chinoda kuzikanwa panyaya iri kutaura inoda kubatsira baba. Kune here munhu akaririsa kuti tengesa estate izvi dzimwe idzi ndo yataura kuti hatitongi nyaya dziri kupinda neparutivi nemuchiitawo dzimwe dzakahenya dzinozikodwa ndobasa kwedu. Iwewe kana uine nyaya yekuti uri kuti mukwasha akaita utsotsapo unoripota mukwasha wabatwa akamiririra nyaya yake iyi nhasi yatiri kutaura ndeuda kuti tisunungure baba handitika. Saka imimi tsvagai mari maona mari wakomana wese wapurisa mune mafoni nhamba avo wakomana taakuenda kuchikurubhi tindovherifya kuti mudhara tende akatengeswa zviri pamutemo here. Musvika muona mudhara wotaura handitika madzoka aidha munouya pano musvika takaenda chokwadi baba akadaro nyange kwakashandiswa hako $5 imwe ikadyiwa asi baba akanga atuma kuti tengesa estate handitika then topa wago ahead kuti achiita ichi tinotowanyorera tsamba yawachatofaila handitika yekuti wauya kudare taura nababa ichokwadi kuti akatitengesa estate towanyorera tsamba yawachagara futi nayo yakafanana neaffidavit yamakanyorera nayo zvinhu zvotodini zvinhu zvine zvatopera. Saka endai mundoita saizvozvo ende mukurumidza kuti tisunungure baba kana ane madevelopments auda kuita waite.